You are now watching Zimbabwe Entertainment, fresh from the source. Well, you know, Zimbabwe, me say. Oh, na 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 na. Your big up cash lives anytime. Well, you know, Zimbabwe, me say. Check. All right then. Check go mararira kwese matutu cha cha. Sim dance so ya chinja upenyu mura keshan in matutu cha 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 cha. Pulo. Oh na. Oh na na. Bawe me say. Oh na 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 na. Oh na na. Oh na na. Oh na na na. All right then. Check go mararira kwese matutu cha cha. Kusim dance so ya chinja upenyu mura keshan in matutu cha cha. Andira get seguro mangoma abandi mi seguro mangoma kwanda bakure shunu shakagoma ne matutu cha. Umari bandi bamukana begutizisa mayutsi shinu shakanaka. Butisi maticha tidi kuti varasike kwetera mangwana. Muparitsi ndini mugeto napinda nemarito. Reka ndigimbe zvatinosangana nazvo mungopenyu nenhamodzatinatso. Zvinhu zviye zvachinja ndakura vakuru vekwangu vakanditsura avasi vese vadoda zvemvenge saka avo chinguvasiya vapenge. Ona chekangomararira kwese matutu cha cha. Dash it. What do you know Zimbabwe, me say? Baby rangu arisira kuboxa aufe wakandiona ndichimufosa vanhu vava vana kusimba kavadi kurwiswa chavanoda kudiwa ukana une wako samushushe paatadza usamurove utaurira nai gadzirisa nai ukatungamidza hasha kana kufurirwa neshamwari unomukwadza asi iwe chewakona kapanda mukadzi wako nenge kutori naye mangwana usamurove kuna kwakatadza kuremekedza fara chitomutekenetsa usamurave. What do you know Zimbabwe say? Check. Well, mumatamenyo morgofira opaka iparo tv mirai officer. Pull it up again, please. I am studio morgofira kote moja. As my funnies, man. Vachadzidza zvakawanda. Mumatamenyo morgofira opaka iparo tv mirai officer kapanda bargofira ime marasta iminati mumatamenyo morgofira opaka iparo tv mirai officer panda bargofira ime marasta iminati mirai. Dibaba nguva yekuchuna mabanditi pickpocket kana veshoplifti asvabasa kunorova repesveti ndimocho pandakatanga vanhenga vavaisika vovaishora kunyange zvandaipfeka muna mune matambudziko ndiri ndeka ona sevakudei uvo ndisiyei ukavona ndatsamwa iva usandevata ukada kungohakira kunosara mavanga machaini ndevabata pamweya ndinoita vekuhaka nemweya amene karero yakiroriya mabanditi kacherera nemweya. Okay. Takubatana pamweya. Seh Calaz, tell me about the show on Friday. Because in Inika, natosvika Friday kwazvinezvi. Tell me about the show on Friday. This time still I want to thank vanhu vanotisapota vatisapota kubvira vekutanga kubva muofa wakatanga kuyazo ndinhonga pambara apa nhasi ndiri panapa zvangoita semafanis but same way still mwari anenge achiziva reason yamasanganirana. Yo big up Tai International, yo big up Post Simple anytime, big up Mega Arts, but Samuel big up my manager Vokal. I was right. Can you number the manager? Makanditosa meza makaomalexe. Ongoshti kabasa anonzi Bakasa. But same way still. Yeah, toda kutenda TDS vibes. Yakwanisa kuti mabandita awo yakakwana. Tomboiswa kuti akashota apa. Panenge pasina kutamba.
But same way still apa team yakakwana Vokal mbanditi tinaye ndiani kakabata mangoma. So this time performance will be different because takakwana unoziva confidence kuti ningo ine mwako zvasiyana kuti ningo chipina mbunduru wani but apa zvakarongeka zvakadzora. And it's nice for people like me as well. Panongoramba ndichingotaura na Vokal pa Facebook apanda kutona Vokal apa Vokal yatopa nyanga Vokal live. Singamuziva pa Facebook. But actually he's live, and if anyone is listening right now, that was Vokal like 15 minutes ago. That was Vokal 5 minutes ago. That was Vokal, isn't it? Vokal. Vokal is Seh Calaz manager at Zimbabwe, and they've come together all the way to UK today alongside PTK, and they're gonna be touring the UK. Vokal, why are you majigizang? Anengasara, big rasara. Ichangamere dombo, ngatsokero, kuZimbabwe. How are you doing, Vokal? No, I'm okay. How are you? It's nice to meet you. Finally, we meet. Yeah, finally. After, I don't know, months, years of talking by Facebook. Thank you so much for all the good work you've been doing alongside Seh Calaz. So tell me, who is Godfrey Vokal? Because no one name on Facebook, much go bling on a Vokal. Godfrey is actually born as Godfrey Bakasa and then turned to Vokal. I'm 24 years old. Manager was Seh Calaz. Yeah, I'm his manager, but ndine vanondibatsira. It's not Vokal only. Ndina Thai International Pro Simple Mega Arts. That's the team behind Seh Calaz. Okay. Yeah. No, that's very good. Sorry to disturb you. Empress Trisha. Carol, so who is tell me more about Vokal, and what are we expecting from you working alongside Seh Calaz on this tour? On this tour, I think people should expect the unexpected, because it's for the first time me and Seh Calaz coming to UK together as one. So this time it's a full package. It's a half package. This time it's a full package, and we're promising a well polished act, and we've got new stuff. Started somebody's wako UK start perform wako UK. Somebody's gonna Empress. Yeah, saka unombotitumira kana pa sense face. Cool. Kana ku apa unombotitumira. Kana msina utopia na poa hapana. Mof. Amna kana tombondipa. Anyway, all right. Saka pane zvamusina mbonditumira ipapo sa Empress kudayo so and then rimbandika. Yeah. Munogona undisemply one here. Tinoti vanhu vauye kushow, ngavauye kushow. But unongoita ka check. Vanhu ngavauye kushow Empress. All right, remind everyone about the show. Where are we? Seh Calaz aend. All right. So remind everyone about your tour. Where are you on Friday, the 24th of July? On Friday, we're in Leeds, West Indian Centre. The address is 10 Laycock Place, Leeds, and then I think that's the postal code, right? It's LS7 3AJ. I can read it again. LS7 3AJ. And then on Saturday we're in Luton. Saturday muri kunzvimbo kwa Empress. Muri ku home base kwa Empress. Tinoti pa base. Pa base. Ku base kwa Empress. Muri ku base kwa Empress. Yeah. Okay. Kujexia skona kwa Empress. All right, you tell me kujexia skona kwa Empress. Dunstable Leisure Centre. Check. And then the address it's Code Drive, Dunstable, Bedford. LU54JD. And it yeah, all shows are starting around 9 p.m. to 4 a.m. The contact details are repo, but on Facebook you can go pana Changamire Dombo or Chaurai Chiteni. Kana pana Empress. Simple. Kana pana Empress. Pamtengo Radio. You know what? Everywhere. It's everywhere. The show is everywhere. Exactly. It's everywhere. And a big thank you to everyone who shared this flyer. King Alfred, big up to you. Boss Ronnie, Thai International. The list is just endless. But thank you so much, guys. You know what? I was going to ask you something. But I'm just doing like that. Okay. That's it. I wanted to ask you guys. Good. Right. What's that all about? Because in ndakatozopinda kamuntu yokutoita bandit chero chero. Mese manyara. Apana ndidaira.
mabhanditi akawanda ubvunzani vakatuma banditi plus po ngawe yambotaura saka chibhanditi chachona ndechichipa mama. aiwa kana chiti mabhanditi akabviswa cheni tikureva kuti pane chimwe chikala so chinenge chakambotinywa hamiri kana muchinzwisisa skiri racho kuti pane pekuti tine chirwa mangoma chigumira on a certain level yokuti tairwa mangoma. You have been watching Zimbabwe Entertainment, fresh from the source.